presence yamwe yamtsvene tigare in his presence tichitenda kuti ari pakati pedu. Tinofarira MC vanga vachidai kutitungamira kusvika patasvika vasina macheras muzita raJesu. Haleluya. Vatungamiri vose vari pakati pedu, itirwai nyasha naMwari wokudenga. Tibate mapaipiri edu tiinde kubhuku yaJohn chapter number 9 verse number 3, chapter number 9 paverse number 3. Nokuda kwenguva yedu regai ndiverenge. Jesu akapindura akati, uyu haana kutadza kunyange navabereki vake, asi izvi zvakaitwa kuti mabasa aMwari avoneswe maari. Jesu akapindura akati, uyu haana kutadza kunyange navabereki vake, asi izvi zvakaitwa kuti mabasa aMwari aoneswe maari. Zvakaitwa kuti mabasa aMwari aoneswe maari. Jesu ari kubva kune imwe nzvimbo ndokusvika kune imwe nzvimbo. Vadzidzi ndokubva vaona murume asinaoni, ndokubva vadzidzi vabatwa nekuda kuziva, nekuti itsika yavanhu nekuda kutsvaga chikonzero chaita musoro muteme. Itsika yenyika nekuda kutsvaga chikonzero chaita munhu arware. Jesu ndokuziva pfungwa dzaPita nekuziva pfungwa dzavadzidzi, vachiziva kuti pfungwa dzavabata hadzisi pfungwa dzeunai, bati pfungwa dzavabata ipfungwa dzavanhu dzekuda kutsvaga chikonzero. Jesu ndopaanopindura akati, Pita, murume wauri kuona nokuda kwekusaona kwake. Pakusaona kwake hapana ruoko rwemunhu, pakusaona kwake hapana ruoko rwavatete, pakusaona kwake hapana ruoko rwen'anga kana ruoko rwamasatanisa, asi pakusaona kwake zvakaita kuti ukuru hwaMwari huoneke. Pakusaona kwake zvoreva kuti tina Mwari anokompliketa zvinhu kuti glori yake ioneke. Tina maranesa matambudziko kuti glori yake ioneke mudambudziko. Tina maranesa kuchema kuti aoneke mukuchema. The Bible says nezuva riya ndokubva atuma Mozisi, pati paanotuma Mozisi iye ndokubva amanya Ijipita ndokunobata mwoyo waFarao. The Bible says Farao ndokubva atanga kuoma mwoyo, pati kuoma mwoyo waFarao hakuna Farao mukati, hakuna n'anga dzaFarao mukati. Kuoma mwoyo waFarao kuna Mwari mukati, kuna Mwari mukati. The Bible says ndokubva ati munobuda iye Farao achiramba nyamba kuramba kwaFarao kuna Mwari mukati. Rega ndikutaure masikatano kune dzimwe nhamo dzawakaenda kun'anga ukabata vatete, kune dzimwe nhamo dzawakaenda kumatombo ukabata asiri, kunonoka kwako kuna Mwari mukati. Tobaiposeisa ndokupati zuva rekubuda paiva nenzira yekugurira iye Mwari akati amugurire. Ndoda kuti mutegerere, muchaenda napagungwa. Kuenda kwako napagungwa kuna Mwari mukati, kuenda kwako napasina nzira kuna Mwari mukati. Nokuti Mwari uyu anofana kuoneka kuti kudambudziko kunofana kuonekwa Mwari. Ndokubva vaenda pagungwa, misodzi ndokutanga kuchema. Iye Mozisi akati, Mwari makanditumire zvikanzi Mozisi, tora cheya gara pasi, tora cheya dzikama uone sununguro yaJehovha. Vana vavanamaiwe, pane dzimwe nguva dzatinofanira kudzikama. Ndauya kudzikamisa vana veYudha kuti pakusarohwa kwako tora cheya gara pasi, wokupekera kuti aite basa.
vita. Bisi wako wana kile chimba cha upenyo. Kile chimba cha upenyo. Yokutaka kunasa mana. Wako wana yokutaka kucha. Wali mulenje. Sio zakaona minanda. Yala sina kupona. Kupatibali we. Yebe tawa taikura. Pusu tawa taikura. Mali kawa ya kekoleche. Lako wasikata. Kunari mukweka renejesha. Kunari mukweka le upenyo. Imomo mukweka kune chimba cha upenyo. Sinoti jeso kreisha. Gawa yete wasikata. Tukweno zifuna doku oma. Ayayayayayaya. Kweka mume murume. Anotikani na mwe wangu wazia. Ipelekete kudoko. Araka kuna kunidarika. Kune dopo ito kuna mfura. Kune dopo ito kuna utano. Kune dopo ito kuna mabasa. Kune dopo ito kuna jere. Kune dopo ito kuna utano. Kune dopo ito kuna utenche. Kune dopo ito kuna nyasha. Kune dopo ito kuna kakasisi. Kune dopo ito kuna kakasa. Kune dopo ito kuna kakasiwa. Ipelekete iwa kudoko. Araka kuna kunidarika. Pale dopo la tawia nao. Ito pale la kuoneka. Saneni Jesus. Kaoneke masikata. Kapala iposa. Ndoku paoneka. Asiweka upeke. Asitema usaplai. Kirimutotika nyasha. Zamara usaplai. Zamara nopota. Asitumira shika. Shika zitoya mpuka. Asikuna jorotana. Iya katitoya mpuka tena. Aislamu tekuna jorotana. Iya katitoya mpuka. Aislamu ti wakazara. Asipana jorotana. Wanafanya kuone kwa mkuru. Pana jorotana. Wanafanya kuone kwa mampu. Jorotana wakazara. Zara zako video ya mpuka. Zara zako asili yopita. Zokuta kwe murume. Wanafanya kuone kwa mda msigo. Arute dogu nofirwa. Naomi dogu nofirwa. Asimari ya izia. Nyama kune kiporofita. Taira bita rute. Sasa Naomi kufirwa. Neva na wakoese. Pane gloria mari. Ino pane na kuoneka. Pane nyasha damari. Zino pane na kuoneka. Ure mara kwamo mofitosheta. Pane nyasha dosharwa. Zino pane na kuoneka. Ay. Pane nyasha dosharwa. Zino pane na kuoneka. In the New Testament. Yesu ndio mwizi wa message. Jikatuamuno misari kuruhara. Jikatuamuno misari kuruhara. Iye to kunonoka. Kunonoka kwaso. Vina marimukati. Kunonoka. Vina marimukati. Nayepo katikale. Vikwako katikale. Asaka niti nazile. Kutukunonoka. Vina marimukati. Vina marimukati. Dokamre kasika. Iya marimukati. Aya dobre kasiwole. Iya marimukati.
yabatizwe. Wale wanataka kusema lakini kisaidoko na kamera para bali hapi sema toko esita cheso Mungu inotiwa wakamuona asifaka zinazikusungura vidole ya kusungura Jehova wasika tano vidole ya kusungura Jehova wasika tano wakakusunga kawati kusungura ambepo kati kusungura vidole ya watete wako kusungura vidole ya kabukuru wako kusungura vidole ya pisopi wako kusungura vidole ya tizarako kusungura vidole ya posi wako kusungura wakanakasa ya umama salama kosa wakimuni aweti kusungura ya warume vidole ya wakakusunga ikosu nakadola ya mkakupita kwa hari zikika dola ya lakini dola ya wakakusunga kala kusungura Dilimuyi wasununguru panapo wakaruma upenywe patako usatabana upenywe tako unorota sakanaka asiuye unema promisi chawi ya auye yakutu upenywe wako ulipatako mazinina pigo ya masikatano kukikawa musunungure kana ujizitenda shauti fire kana ujizitenda shauti fire shauti fire wanofanya kushitwa unanopapatika na moto unanopapatika na umeya wanofanya kushitwa
get ready. You got to get ready. Pass the camera. People are able to be there. And it's not going to show. As you know, I'm people. I'm not going to see. Kalau kita mampu hapo, akan sinaga siwa hapo. Ada apa kami? Dapat ibu sini. Ada kubahakan. Acikannya ada. Ada mutuan ibu ibu. Ada mutuan ibu ibu. Ada cienda kuruisi. Undo shamba masuk. Cienda kuruisi. Undo shamba meso. Bukan tak kaya. Asing awal. Bukan apa berarti terasi. Asilo kuna mekuti Yesu. Basi kama mtezo. Ano ina wana mai. Tilewa na wengine kwa kutuma na mai. Wana papa ishikonze leo. Chekuti anaiswa kwa haoni. Asiaka kutuma. Alikutoziwa. Wakumuona kwako. Kulimungenda kuhizi. Kuna mnaleta ni kurogeza mchea. Nyamba wana wakaziwa. Kuti kurogeza kwako mchea. Ndio matabi kwa mchato. Asika itala na yupi. Anaona mchea. Haoni tulikusiri mchea. Kuti kune mchato wako. Usiwana pakuro mchea. Wakana pakuro mchea nchi yako. Dabari pozeriza. Amozi zano titinoka kama. Anakuzi wakuti mkukata mapake. Tuomba yone mkuta unakwake. Kuti maimano sisiwa. Akuti mozisi unoka kama. Tuona manotoshia. Nyamba tuona anakuziwa. Kuti provision yake. Ili pano tutuma na mari. Tuosa kujua kuti mari. Tuona wakazo provide transport. Yewida kwa tuona. Pega pauno kumakutuma. Timari manoketa nati piu. Pega pauneka pauno tena kuisha mari. Timari manoketa nati piu. Asipega pauno tiskope. The voice of the Lord. Tigo uchaita keta for that piu. Tuosa kujua kuti tuona. Yewida wajo wana. Yewida wasina kutuma na mari. Dia akabata. Tuosa kujua pega. Pauneka kusikatwa. Tigo unopata. Pega. Pauno tatira mari. Tigo unopata. Pega. Pauno bata le disobedient. I pay for that thing. As pega. Pauno tell the voice of God. Iye dia unopata. Alipo ema sikatano. Akati Yesu patara imapira. Yesu nakatela Yesu. Patara imapira. Kiku habari ya chipatara mapira. Emuwe munu panapa. Kana ukitenda shauti fire. Kina mara nufana kupatara mapira. Nimefisi tango zishapatara wanamo shaki. Yakima mafisi zishapatara wanamari. Zimefisa patara wanamari. Mara mafisi hauko utapatara. Leo kama kitu wakuna yedia tapatara fisa hiyo. Mapasipoti kama wana mahara. Yedia tapatara pasipoti hiyo. Yedia anopatara mapira. Nilimuona shipa wana mafewa kazi. Kino tine kuti na kuma kutuma. Uchapa malemo taiwewe. Kino yako. Yakadere kapsi. Yokuta ana wasina mtumba. Wasina mprofite. Ano kuna Abraham. I am Jehovah Jireh. Your God your provider. Iye na provide. So kataka kwa uya mcheshi. Nasi na mto mkubi. Yoka unu wabuya siya ukifama uya mkubi. Jesu hapa kalesiana wabuya. Ukisika mbawango inaona unana. Ukienda kwa sababu takuna pepe inana. Nilikuja washowa already pasta. I am ready to receive. Kana ukitega kabuji ya nafsa. Kana ukitega kabuji ya mkato. Kana ukitega kabuji ya upenda kumbe. Kana ukitega jotoka hakutaku. Tina marana itaketa kwa wapishi. Tina marana kutakura nyasha. Tina marana takura wanyasha. Rakata kapiga. Uguno takieta. Yapa wabetiza. Akitoka. Akana na mchechi. Itabuti chechi. Mwenye wako mkuru. Ichechi ya wapita. Itabuti chechi. Ajajajajaja. Atienda mchechi. Ajajajajaja. Ano sikapina mfundi. Wale kutoparika. Zikazina mfundi. Ndiye Mapisho. Akutaka kuipia. Maiwe. Kana alipaka kumaka pachechipa. Torino baso tenesi. Kana shepo. Unamkala wale.
nyika inodedera. Ndava kupa munana unomutsa kokoti 2025. Mwari ngaakupe munana unomutsa kokoti 2025. Vamwe venye vakatuwa munana asi vamwe vako havana kumbosedza kuti vaite uchina Mwari. Nekuti itika yenyika kuti kana maraita zvikuru inopopota zviri kunzwa kupopoterwa kumabasa nekuti kune nyasha dzamwari dzinoshamisa dzichamara paupenyu hwako. Ndakupe minana inokupa kopoto nezita ravo ramunana wangu ndopavanotsakapote nekupalasa navakadzi vakatora masambwena vakatanga kuimba vachiitumira mauya vanhu 10,000 kuti kungorwa zviminana zvisina basa handisa zvimatestimoni zvisina basa basa toda zvimunanananananana ndaula vamuyakazi kusvika taivatese kunyika yeshaini dakuti muuye kukibhudzi yedu tivaomberere. Taivatese kushaini muimbi asi nokuti hapana anoridza chiregai vabate makii karabasakata shagutepesa.